Ya right, nyaya yatikuteerera yakwirwa naJuliet Musarara achikwirira Zingona Farisai Sabiso Zingona Charles Zingoma. E, nyaya inoti kunangwa huroyi uye neungomwa hwangu. Pamusoro imambo, pamusoro vakupota nesu akati kakumbirawo mangati ipinde mudare. Nakurai manya tete fambi. Tinotenda baba. Pamusoro imambo, pamusoro yanamti nasana, pamusoro yesu vakatukuta. Pamusoro yevatete, pamusoro yatero. Nyaya ndaurira muno mukati medare, inyaya inotondidzimba. Kundidzimba kwainoita ndakutanga ndapa mufananidzo kana munhu akanzongomwa azive kuti mwana wanga munhu unonoumba chidhori kana kunoumba ivhogori rihari kufema zvinhu zvinobva kuna Mwari. Nyaya yeuroyi hwandakataurwa handiuzivi kuti ndakaoneka asi kana uri ngomwa unenge uchinzi uri muroyi here. Ini ndakabva pano ndakabva kumasitoro kwandaisona Mukomana ane mafudzira munhu akatora matemba angu. Ndakamboenda kwamusi wesvondo ndichibva kuchechi akasoti aiwa ambuya mari yenyu ndozokupai mangwana. Saka musi wemande wacho zuva radai ndakabva ndapedza basa rangu ndobva ndakuenda ndasiya kadhokisi rangu panzira ndikaona mukomana uya aripo pamba ndikasvikomubvunza ndauya chibhodhoro zvikanzi agogo mari yenyu iri kumasitoro ndikati amanje ndikudzokera kumashure kumasitoro hazvichaita zvikanzi aiwa pihwai mwana Ndapiwa kamusikana kanenzi Nyasha. Amai Nyasha vacho vaisuka mapureti. Munin'ina wavo uyo ane zita ratete wedu rinonzi Ruzapeta. Aisuka mapureti. Saka Nyasha uyo uyo akaenda kumasitoro. Ava vakauyi adzimai vavava ndokubva vati amai pane ndambenge ndichikutsvagai kumba kwenyu. Ndikati ai ndandatoenda kumasoro zvikanzi aorit ndobva vakurukura zvavo nyaya yavo. Uyu mwana wangu uyu akamuka mumba maakanga akarara. Ndokwanisa kugara pamadziro kudai maswera sei amai taswera maswero amai maani matembe ndikati aiwa ndakakupa mwanangu ndikubva vasikana ava vauya ah, nemotikari yavo nadhiraivha wavo ndobva vasikomira vasikana havana zvavakambotaura neni vakangocheka vachimona ndambuya vakamira mudhiraivha wacho akasumu akaburuka akaenda kuseri kwemba yavo vakavaka hanzvadzi vana ndecharisa akaenda mutoireti akabva adzoka vana vaibva vakuruvhesa motikari uyu mwana wangu uyu ndopaakati inini ndakuda kuita sei ndoda kuona vasikana ava ndoda kuona vasikana ava zvikanzi naadzimai acho aiwa havasi kuenda vana ava havana kuisa makumbezi avo mumotikari havana kuenda vachadzoka zvikanzi ava ndoda kuvaona ndobva vamhanya vakamhanyira vana vachirovhesa motikari vakanovabata vana vava kutosvika kuno kurodhi yebhazi Kana vane mazwi akaswataurira ndovanozviziva vega, kana ivo vana ndovanoziva zvavakataurirwa nababa vavo, asi ini ndinozviziva. Vakasvika vati kuna vana, inini ndiri kungoona Junior akagara pano naMarusa vachireva adzimai vavo, vari kutondirangana kuda kuita se kundituka zvino inini vari kutondituka izvozvi zvino inini vana vangu ndakunozviwidzira munzira ndakunozviuraya. Vana vakabva vauya vana hasha vakadzoka nemotikari ini ndiye time yandiri kutambidzwa mari ndiri kuisa mari muheti vakasvikomisa motikari uyu anga achine pamiri pomwana wake munin'ina wake ndiye akatanga kukurumidza kuburuka abva amhanya kwandiri uyu akaburuka unokusaidi achikonya tenenti rake so vachimhanya kwandiri kudai zvikanzi mama iwe junior iwe ndikati zvaita sekwazvo zvikanzi hatizwi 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 vazukuru wenyu izvo hatina mbuya varoyi hatina mbuya ngomwa isingazvare Hatina kana takuda mbuya tinoita vekuchera hatiiti vekuchera baba vedu akafa mukauya pano muchiti mwana mwana tokutema tema ine demo ndobva munin'ina wavo aiswa mapureti adaira akati vasikana musadaro ndambuya akafa zvikanzi ah, ndambuya wako kwavanoroya navo izvo zvinhu yangu yandinayo nei ndikatadza kuita mwana ndikatadza kuita chii ndo varoyi ibvai munoinge chii pano ini zvakandibata ndakamabvunza nenhai masikana Pamusha pamuri kutaura izvi paMozambique, paMarawi kana kuti pachi pamutaura mazwi iwayo munonzwa musha musarara ende pano pamuri kudaro pamusha pamwe ende ndakabatikana negodo rokuti kuti vana havagarepo ndini ndakaita kuti vanhu vagare uyu charisi akatananiswa nanatete nanasekuru vacho nokutuka vanhu for 35 years vana ava vakazokura vari mumapurasa Nhasi adzoka mudzimai wake kukumbira kuti tinogara papi inini nomunin'ina wangu uyu tamirisika ana hanzvadzi vachiramba isu tikabva tamirisika aiwa achazviita achazviita ndikubva vamwe vamboti ngavake kumakura kusvikira azonzi avake ipapo musikana wekicheni yavakasvikira mwana womukoma wake uyo akashaya waMaxwell airambira imba yake ichari uyo nenguvi kuda kutaura komana vacho vatobuda vachirambira stand vachiti hatimbomuda pano isu ndisu takamirisika kuti vazogara kuenda kunzi muroyi zvakare saka atete vangu vairoya ini varidzi vavana ivava vairoya Ndakutotumidzwa zvaironzi ngomwa ko vakainge chii mushuwo varoyi vana ivava vakainge kuramba vari kumapurazi avo. Ndakabatika ndikati inini vasikana zvamutaura izvi ini ndakuenda kupi ndakuenda kutaurira hanzvadzi yangu zvikanzi endai kwamunenge muchienda asi tozvimiririra endai tozvimiririra isu ini ndakabva ndasumuka ndobva ndafamba vanatora kadhibhokisi rangu ndakufamba hanzvadzi yavo manje aburuka motikari akapiwa dhora kana aenda kumasoro fodya zvikanzi imi ambuya imi ambuya musataure nembwa iyo mamuchitaura nembwa panapa indibva ndati imbwa yandiri kutaurana naye ndiyani zvikanzi amai mamutaura nava vakureva amainene vavo manje ndobva zvanzi ndikati kwagara muno musha uchitaura izvezvi ndicho chaunorohwa zvikanzi ibvai apa endai kumba kwenyu nzara chete endai kumba kwenyu komuna nzara ah, zvandibata wakasvika pamba pavazukuru vakakupa chokudya ukadya wandiri nzara kwandiri kufaridzana anditi ndindaita kuti vagare pamusha uyu musha uyu hausi wazimba uka unonzi musha watete wangu unonzi vatete vangu vakapiwa nehanzvadzi dzavo naachiweshe kunzi gara apa rusapeta ini ndini rusapeta wacho ende iyeni futi ndini musara paunova vana ivava kunzi ndakunzariro pakai saka ndakazofamba ndafamba notora kadhokisi rangu uyo akuenda zvake kumastora achiti endai kumba kwenyu ndopandakasangana naivo baba vakabata so vari kufamba ndikabva ndasvika paari charisa wanitukisa nevanhu vako chawamhanya kuno kuchizovaudza paya paya chii chii chawamhanya uchizovaudza chii chaitika kundituka inini kuti ndiri muroyi ndiri ngoma indakuenda kuna naasekuru raitoneka kuti kuna naasekuru andinotaura shuwa ndakafamba ndikasvika kumba ndikasiya karibhokisi rangu ndikaenda kwaraitoneka novaudza ndadzoka kumba ndakasvika ndobva ndaona amai vekwamutumbi vauya vaiva nejira ravo raida kusoma ndikubva amai vavo vatevera vakati ndati mungadonhe muroad mune bp ndikati a ah, yebp yacho ingandidonhetso ndobva ndabatana nani naamai vai ndobva taenda kuhanzvadzi vangu kwamutumbi ndobva tasvika kwamutumbi ndobva tatsanangura nyaya iyi ah vakati zvatadzika saka zviripo ndezvokuti regai tichedze vana vacho vauye kana tavachedza vana vacho vauya tinzwe kuti zvaita sei kuti vakutukei zvakadaro inga munombowirirani vazukuru enyu ndikati a ah, mino mashoko avataurirwa nababa wakuroti avarwadza kuti vazondituka mashoko iwayo saka takazosvika kumba tikazomirira kubvira mande iyoyo chipiri chitatu vana havangauye ndokubva ndazi ndasangana nevava ndobva ndavataurira mashoko andakati inini ka ndikada kuchaya foni kuti nditaure zvinhu zvaye zvinoitika zvese zvinoswera zvatosvika zvino inini handichaye ndida kurwira chi ndida kurwira mhosva yangu chete yandatadzirwa ava vakasumuka vakauya vakatsvaka mutumbi kuchikoro kuno vakazosvika mumba mangu kwadoko naadzimai vavo zvikanzi tangai kutaura nyaya ava ndobva vataura nyaya yekuti vataura kuti vada kufona kuharare kune mukwasha wangu saka mukwasha wangu asina kuunza mari ambai ava ndivo vatofona kuharare vatoita sei ndobva ndaseka zvikanacharisa namutumbi aa isusu hatidi nyaya iyoyo toda nyaya yamakaitirana naamai vako ndobva yapera yataurwa vari mumba mangu naadzimai vava ndokubva vatangisa ndobva vazobvunzwa nasi kuroiswa ndiye mwana wako anomborina varume vangani mari yacho yanga uchida kuti iuye kuzoroora inga ichibva kumuroora murume upiko uyo yakambounza mari zhinji here ndobva vakutukwa tukwa nasi kurova kunzi a isusu hatidi musha unoita fanike komboni izvozvi tine hanzvadzi deda vari vaviri kubvira ivo sisa vanonounyarayo asi atamboona kuti ane zvikomba pano isu saka isu hatidi musha wakadaro ndokubva yapera eh, ndobva yapera nyaya ndobva vaenda kumba kwavo ah, zvakwana eh. ah, oh, yeah. Saka zvadaro zvakabva vabuda ndandakuti vakazofamba mataura kare zvehuroyi ndakatukwa eh, chibvunzai next Vamhangarirwa mazvinzwa kutaura unomhangarira. Ehe. Muri kubvuma mhosva yenyu here? Right. Muri kuti kudii? Ine dare. Ah, ndikutoshamisika. Nditaure senyaya sezvaii. Eh, gogo ava ndofunga kuna pandaivaka pamusha pedu pamberi apa nemba yedu. Hatimbotaura nyaya yeyi. Gogo ava havana kutukwa. Ndingapike naamai vangu vakadii havana kumbonzi muroyi havana kumbonzi chii baba vangu vanorwara baba izvezvi vane mabp isingaiti saka baba ava namama vaipopotedza ava mama nababa vaipopotedza handiti mama vaituka baba ndakati aiwa gogo honai baba vane bp honai takabva kuchipatara zvekuti zvekuti murambe muchinetsana navo semunhu anomwa mapiritsi ebp hazviiti inyaya yenyu nekuti zvakaitika baba ini ndakasumuka ndakauya friday saka ndindiripo gogo akauya friday tikaswera tese Muzukuru ndipowo mari yemapiritsi, ndakaenda kurosa ndakavatenga mapiritsi. Muzukuru ndipewo mari yemuriwo, ndakavatengera nyama ndakavapa pagrade ndakadzoka. Saka havana kutaura problem iyoyo vainetsana vari two nani nababa handiti. Saka ndakati gogo ini ndiri vazukuru venyu isu hatigari pano ava ndimama vedu mama vedu vakashaya asi ndichivaona vari pano ndimai vangu baba vangu ndibaba asi baba vangu murwere vane bp makadhi vanokubaza bp yavo tinogona kunzi vadonha kuya kwatikaita kuna batsuka zhinji tinouya baba vadonha ini ndizvamotoziva zvotozikana nhisi asi nyaya yamukunetsana nababa inyaya yei aida kubuda pachena vainetsa awa baba vachichema Inzwa yamai. Tanzwa kuti imimi makazei motikari makazodzoka nemunhu motikari maakutuka makamakutuka ani? Hapana hatina Hatina bva tabuda. Isusu gogo vakasvika pamba mota yakapaka taigobuda tichiendepi. Vakatisvikira pamba takapaka. Anditi ndobva vasvika inoti musha uyu isusu takavaka kusaidi isu tine tine kitchen yamai edu vakashaya ndomatobikira. Amainini edu vane kitchen yavo nebedroom yavo. Saka isu tinobika kwedu. Ava vanga vari kwana mama uko. Isu tiri kwedu. Anditi saka ava vainetsana vari kwababa uko kwana mainini. Vachinetsana navachinetsana vachituna baba gogo vachituka baba vachinetsana handiti munin'ina wangu ndopaakaenda ikoko ini handa kana vabvunze kuti inini handamboenda kana koko kana ivo mainini vedu vachaocho zimbi mira zimbi mainetsana naamai vako ava mwana ari kutaura ka kuti mainetsana varume ngatitaure izvi zvino eh, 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 mira iwewe uri kutaura kuti amai ava mira ambuya venyu ava nababa wako ava vainetsana miraika vari vatatu vainetsana vachitukana whatever ah chenyararai zimbe mainetsana here namai vakwa chinzwa ka handibona nyari vana tinokupai nguva tokupai nguva eh, tokupai nguva now tinokupai nguva baba vako vari kuti handina mbonetsana naamai vangu ava vaenetsa nemudzimai wavo sazoziva ini kuti isu takaona avo baba mama wacho vagogo varipo mama varipo saka kana vacho ini handida kuziva kuti chii chavainetsana saka asi vanhu vangu vari vangani vari vatatu ini ndiri kwangu ivo baba vakaya pamota pavo vachichema vachichema allright okay fine mabva ipapo ava vari kuti ndaitiza nemudzimai wangu kwete nani namai Imi amai ava vana kuti vazoburitsa muromo yamuri kutaura vanga vakupa vachibva kumotikari kwavo vakatoita kuteverwa ava vakateererwa nani nababa vavo oh, ndo pavari kuzonzi izvo eh. ndo pavari kuzonzi ava baba vakauya vachichema iwe uri kutaura kuti vakauya vachichema saka zviri kuwirirana Eh. Ndikuti handiti imba ava baba vanga kwamei baba navanga kwamei baba ndopavakabva kufamba kuya pamota patiri mhm. ehe vachichema kuti kushungurudzwa namama namama avo handi kukunzwa kunzwa ndopandakatanga kutaura nagogo gogo munoitire izvozvo kana pane dzimwe nyaya dzinoitika titoreka mutigadzika pasi ah, ora zvakada tinga tinga ningirika ava ndaamai ava pamusara pavana voushu handitika iwewe uri muzukuru waamai ava handitika zvino nyaya yatiri kutaura nezvayo munomu ndeyechivanhu ndeyechishona handitika ehe zvakava nokuti kana uri muzukuru uri mwana pamusara pavana kuzodii kuzodii Kana tasvika panyaya dzakadai so pane mumwe anofanira kukotamisa uso. Hani manzwa? Ehe, kuti aiwa avakuruka ava ndo amai vacha vandichazotsvaga kana zvaisvika pachirefu pakaomarara. Amai ndovanozotsvaga vanzi ko amai vevana vari kupiko vobuda chi apa. Saka kuti zvinhu zvizonaka mberi ukoko pane munhu anofanira kutyora kukotamisa chi huso apa. Anofanira kukotamisa huso apa ndiye mwana anoti amai. Kana zvangu zvakaitika nevana vangu, kana kuti vakatuka kana kuti havana kutuka, ndine urombo nezvakaita sei nezvakaitika chete. Mababata ndotsika dzechivanhu idzi. Ndine urombo, ndine urombo zvakaita sei. Ava vanhu ava ava ana amai ava nambuya ava havasi vekukwidzana makata nawo, kwete kuti vanoroya kana kuti, asi kuti patsika dzedu vasvika zera rekuti totofanira kuda kuvaremekedza. Havasi vekuita makwikwi nawo, nokuti pamberi apo tichadii? Tichavatsvaga. Ndine urombo, sorry, ndiko kutaura kuti kana wakatovatsika kana wakakusika, iwe uri wasikwa, uti ah, I'm sorry, ah, tine urombo, ah, uya ndikutengere ikoko ambuya, kuti nzira yenyu ita sei inake, mafambiro enyu anake. Ndokurayira kwechivanhu kwatiri kutaura, kwete kuita makwikwi nawo. Unonyara pana pane paushandi here kuna amai vako? Iwe amai vako chaivo kuti amai, inzwai zvichemo zvangu zvomumba mangu, uchavaona amai vako ndevapi? Ko vakasvika kuti mira, tanga wakagadzira pai pai. Nyaya inenge ichimbosvika kuno tichikunetsai kutendisa. Nyaya iyi payakaitika, ndakaenda kumba kwavo ava nemadzimai ava vakataura kuti asozvitaura mangwana ndina mutumbi uyu uyu sabhuku. Sabhuku akati, imi musakasika kuenda kunonetsa baba kuna mama, inyaya so simple, tinogarisana mangwana. Zvechokwadi, inini manheru acho ndakachaya foni kumba ndichichaira mwana uyu, ndikati mwabuda here kuenda Bulawayo? Zaa kuno kumba. Vakabva vauya vasikana ava manheru senguva ino vachibva kuHarare. Vabva vasvika, tavakatorana inini naMutumbi tichienda kwahanzvadzi yava yasara muhombe, vakaramba. Alright, tazvinzwa izvo. Vakanzi handitonge nahanzvadzi. Mirai, tazvinzwa. Ndozvinoita munhu mukuru. Teerera zvandakutaurira. Wazvinzwa ka? Ehe, ndakuda kupedza nyaya. Nyaya ndeyekuti iwe unobvisa kambudzi kako. Ah, mamba handidi mbudzi kana zvakadaro, ndovarekesa. Hanzi Nekuti chavakatadza Maingi. mumbonzwa. Pamusoro imambo, zvavari kutaura zvese izvi nezvamuri kutaura muchitirayira zvakanaka. Ava vazukuru vangu ava, dai ndakanga vachiita zvekuzobvisa kambudzi kana kuita seizvozvo, havatadzi kuuya kuti hodha ambuya, tauya mumba menyu, tiregerere nemashoko atakataura. Ndozvandaida kuti vaite. Mirai munzweka. Pane kundishedza manje. Muri kumhanya. Muri kumhanya. Aiwa, ndozvandiri kutaura kuti ndaida kuti vauyewo. Aiwa. Inzwai zvandiri kutaurai. Pachishona unongoenda here nemuromo? Unoona chakabata, handiti? Iwewe navokwa mune mune chamukabata chandiri kutaura kambudzi. Tine urombo ambuya nemiromo yakabuda pachi pakati pedu. Urombo hwedu ndihwo kachi kambudza. Tapedza, mogadzira nzira dzenyu ka dzechivanhu. Hamuende chino munoti mubhara aa, munotoona unoti chii, tine urombo nezvatikadi nezvakataurika. Imi hamuchada kuruzwa kuti handina kuzvitaura. Iye ndakazvitaura nezvakataurika zvamazwi aya. Tine urombo nawo ambuya, amai. Kana ukada kutowedzera, utodi utowedzera ndaamaya. Pamusoro imamo, amene achera kutaura kwamuri kuita kuti kambudzi mangidei. Regai. Ndida kubuditsira mazwi ekuti mambo ndibaba wavo, vari kuvanyengetedza ndizvo vachihwarara, havarespecte zvekutaura baba vavo. Saka ndiri kuda kupindura zvangu. Aiwa, saka ndiri kuda kupindura zvangu. Zvataurwa nababa hazvina kuipa, baba vari kutirayira, asi iyo kurwara kwavo, takatopedza mazuva achifamba nababa wake vachirwara chaizvo, vachitouya kumba kwangu kuti ambuya, mwana wenyu ari kurwara. Zvino pari zvino kudaika zvine kamugano ini mwoyo wangu haumbofa waka kana dai kungazoitika chinoitika mangwana ndiri kutaurirai baba kuti ndinganzi ambuya huyai muzoti mwoyo wangu wakasungikana kana kutotsika payadi ipapo kana kutodii mwoyo wangu wakasungikana. Ndo zvatiri kutaura izvozvo vachihera ndo zvatiri kutaura izvozvo kuti ava vanouya ava kuti musununguke pahana penyu. Pamusoro tino asha vana veda kurasika kwepfungwa nematauriro handiti mumwe kusagona kugara mune matare panokwira makata nepanoenda kumatenga mutemo ndiwo unozopatsanura munhu kuti azive kuti kune baba kuna ambuya Ndingi maita imimi mataura zvakanaka. Ava vana ava ava ndadzwa kunge uchinzi vakakurira mumafabs esofo vachiri vadiki ava. Maona ka? Zvavanosangana nazvo ndezvinoitwa matare mumusha. Havasati vazvimboziva. Vachazozviziva papai vakutsvaga gwara chai chai chairo. Ndoranda kuti vadzidze iko zvinhu izvi. Ah, imimi teramirai. Manzwaka? Asina kupindurwa. Asina kupindurwa. Ehe. Teverai muteramire mutevere zvinotaura nezvinoita chembere. Kana yakatadza Imwi tozoti amai ah, vakura ka kana vatadza ndokutoti ah, ah, muchitoita kutovemberedza nokudai o oh, kuti havasi kuita makwikwi nawo. Makaita makwikwi nawo munogara makangotsauka chete, makangotsauka chete, vave kutorovedzera, vave kutorovedzera ava ava amai ava ashava vave kuita majokes nawo nekuti nguva dzavo dzaita sei dzafamba kwete kukukidzana kuti wazoti zvakati wazoti zvo aa no saka chiendai muita zvandiri kutaura izvozvo munobata kambudzi kenyu nababa venyu mondiredzana moenda audaidza ukama hwavo wonhingirika ndizvozvo zvakapera mugadzisa nyaya hapana huroyi apa.